Musoro wenyaya wanhasi unoti vaJudha vanorangana kuuraya Jesu. Kubva verse 14, kubva pachapter 14 yaMark, pane mavhesi mairi chete. Kurangana kuuraya Jesu. Ndinofunga kuti iko zvino mava kuziva kuti kurangana kuuraya Jesu zvinorevei. Kuuraya Jesu zvinorevei. Kurangana chinhu chii? Pakurangana vanhu vanouya nenzira dzakasiyana siyana dzekuda kuita chinhu chavanenge vachida kuita. Asi chinangwa chavozvo chiri chekuuraya. Kuurayani? Jesu. Nzira dzingave dzakasiyana siyana, chinangwa chimwe chete. Naizvozvo kana zvisikonzi vanorangana, tikutaura kuti vari kutsvaga nzira yekuuraya nayo Jesu. Ndopatinoda kuzvibvunza kuti isusu nzira yavakauraya nayo Jesu ndeipi? Ndipo patinozvibvunza. Jesu wakafa zvokwadi, wakafa. Wakaita sei? Wakafa. Akavigwa mubwiro. Wakavigwa sanga sa fanike sanhasi. Wakaswiramo mangwana. Ramangwana racho pamberi. Kuswira mangwana. Akaita sei? Akamuka. Pane nyaya inobuda ipapo pakufa kwake nokumuka. Inyaya yemazuva matatu. Zvikanzi kuchava mubwiro mazuva matatu. Murikuzviona? Wozomuka. Isusu takaverenga mazuva matatu haasi kukwana. Tinoziva kuti avigwa zuva richiripo nhasi. Mangwana vakaswerawo. Rechitatu zvikanzi vamuka. Zvikanzi vakadzi vakaenda kubwiro rungwana ngwana kuchiri kwakasvika. Zvina vakatosvika kuchiri kwakasvibirira. Kana kuti vakazosvika zvavo kwachena. Vakawana Jesu asisini. Naizvozvo haana kugara mubwiro mazuva matatu. Tingadaro isu. Mazuva matatu. Ichi chidzidzo chamukira mumakumbo. Chandoda kukudza. Kana zvichinzi mazuva matatu zviri kurevei? Vari kureva daylight here? Nekuti tinonzwa zvichinzi pakutanga. Mwari wakati chiedza ngachivepo. Wakapatsanura chiedza nerima. Chiedza akati chichiti masikati. Nerima akariti usiku. Izwa muzvo. Jehovha wakagadzira chiedza. Hazvina kunzi wakagadzira zuva buru. Zuva handiro rinopa chiedza. Chiedza chakangogara chiripo. Zuva rakasviswa muchiedza. Zvikanzi ritaure misi nenguva. Nechi? Zuva rinotipa mashadows. Kusara kwekuti kana pane nzvimbo yakavharirwa, maona, ndomungatova nerima.
pasina panopinda napo chiedza. Asi zuva rinopa mushado mumvuri. Zvino zuva nemumvuri nerima zvakasiyana here? Ndinoti hongu zvakasiyana. Chiedza chinokwanisa kuvapo pasina chi? Pasina zuva. Zvanzaiwa reflection inenge ichibva chi? Kubva kuzuva. Ehe, ndinozvitenda izvozvo chaizvo. Ndozvatinodzidza, ndozvatakadzidziswa. Asi ndinoti chiedza chinokwanisa kuvapo pasina chi? Zuva. Nekuti zvinonzi kwakatanga kuitwa chii? Chiedza. Zvikanzi zuva nemwedzi nenyeredzi zvakanzi zvichitaurirei? Nguva nemisi namazuva anti mwaka egore, kugara kwomwedzi. Kana tiri mugwenga zvinotipawo kuziva kuti tiri kuenda kupi. Zvakafanana notiri pakati pegungwa tisina aya anonzi macompass. Zvinotipa direction yekuenda. Naizvozvo zuva nemwedzi nenyeredzi zvakagadzirirwa a different purpose. Ko chazvoita kuti chiedza chiende chii? Tirikwanisa kubvisa zuva chiedza chikaramba chiripo. Takabvisa mwedzi nenyeredzi chiedza chikaramba chiripo. Chazvoita kuti chiende chii kuti tive dependent nezuva panze pekuti tisaidi tingoziva kuti chiedza chiri kuti. Ndiro zvamunofanira kunodzidza nokutsvaga nokuwana. Muruzvizwa zvichakubatsira kuti munzwisise Bhaibheri zvakanyanyisa. Yes. Todzokera panyaya yemazuva matatu. Tiri kutaura chiedza here kana kuti rima? Nekuti usiku hwaakaita huviri. Muruzvizwa. Usiku hwaakaita huviri. Naizvozvo kana pane usiku huviri tinopuwawo chi? Zviedza zvitatu. Kuti chiedza chekutanga chakagamurwa neusiku, chiedza chepiri chakagamurwa neusiku, kukazova chiedza chokupedzisira. Icho kuti hachina kugamurwa neusiku. Asi kana chitaura pachijudha tinotanga nekuverenga usiku. Nekuti Bhaibheri ndozviri kutitaura. Nekuti tinotaura kuti usiku hukavapo, mangwanani akavapo, zuva rechi? Rokutanga, rechipiri, rechitatu, rechina, rechishanu, rechitanhatu, zvakadaro. Rima rinotanga chiedza chovapo. Zuva rekutanga raakafa. Rima rigovapo, chiedza chigovapo. Zuva rechipiri ari mubwiro. Rima rigovapo, chiedza chikavapo, wamuka. Zuva retatu. Muri kupaona ka? Ndokukaunda kwatinoita mazuva aya. Asi vamwe vanokuti yakanga iri hai. Aichi? Inonzi Ice Festival. Ice. Inonzi Ice. Okay. Zvinorakidza kuti panga pane mutambo mukuru wakanga uripo.
Kana achiti sabata, havasi kungoreva Saturday chete, sezvo tinotaura. Vanenge vachireva kana zuva rakatemwa naMwari. Saka vamwe vanoti, aiwa Jesu anofunga apa chi? Thursday. Friday akatanga manheru atofa. Saturday ikagovapo, Sunday achimuka. Zvakadaro. Zvikanzi akaita chii? Usiku hutatu ari mubwero. Kana akafa Thursday, chakutinetsa ndechekuti akafa during daylight, Friday daylight, Saturday daylight, Sunday daylight, dzava 4 days. Vamwe vakati tofanwa kuverenga mazuva akakwana okuva kwake pasi pebwero. Uye zvine musoro zvose. Nyangwe izvozvo zvokunzi akafa iri hainu iri hai. High holiday, high Sabbath, or something like that. Zvinongoita zvose. Asi kuverenga kwandaita ini kwandakudzai kunoenderana nechi? Nezvakataurwa naMoses paSinai. Kuti mazuva matatu akapuwa aIsraeri kuti vazvinatse vasati vapoji murayiro. Vasati vasangana naye naMwari. PaJorodhani Joshua akanzi ngavazvinatse kwezuva rimwe chete chishamiso chigoitika mangwana. Asi pavari kusangana naMwari apa zvakanzi mazuva matatu. Nokuwacha hembe dzavo nokuita zvi. Mozisi wakataura kuti nhasi kuchiri kwakachena. Akati zvinatse usiku hukavapo. Mangwana vakaswera vachiwacha hembe dzavo. Ndekuaina nekuita sei kana vaiaina nokudziomesa kana vadziwacha. Kukaita usiku rinoteera racho vakaenda kugoma vakasangana naMwari. Ndomaverengero atakaita. Zvisinei hazvo, nyaya iripo apa inyaya yeku kurangana kuuraya Jesu. Nzira yaakaurayiwa nayo ndeipi? Pekutanga, vakatsvaga mumwe pakati pavo angade kutengesa Jesu. Kana tichitoti, pakabva pakati pavanhu vaJesu mumwe akaenda akanotengesa Jesu. Indiyo nzira yakabudirira yatakutaura. Muruzizwa. Vaya vokutsvaga kuda kuuraya Jesu vakabvumirana naye vakati, nesu tichada kupa mari. Murume wacho akazivikanwa kunzi anoda mari Sterik, iye Judas Iskarioti. Zvikanzi tichada kupa mari. Mari yakawanda sei? Zvikanzi 30 pieces of silver. Masiriveri makumi matatu. Munhu akanga apfuma. Chakanga chakuda diwa manje izuva rekuti izvi zviitike. It's unfortunate kuti mukana wacho wakauya paSabata. Munhu haabvumizwe kuurawa paSabata. Chechipiri vakati, ko zvino munhu wacho watoda kuuraya tomupa mhosva ipi? Zvikanzi anomhura Mwari iyo yakanga iri mhosva yakanga isingabvumwi nani naPirate. Zvikanzi zvinhu zvenyu zvinoenderana netsika dzenyu. Zvikanzi imwe mhosva yatingamupe ndeyekuti unokonzera nyonga nyonga pakati pavanhu.
dai kunzira nyonga nyonga pakati pavanhu, dai varoma voga vakamubata nekuti vaiziva kuti ari kukonzera nyonga nyonga. Vakaona kuti haiiti, vakati aiwa edza titichi unozviti iye ndiye mambo. Isi tinozama mambo mumwe chete Herodi namambo wavaroma wavakaisa pamusoro pedu. Kanzi iye unozviti mambo. Atomupa mhosva yekuti mambo. Zvose izvozvo zvakarambwa naPirato. Hakuna kana neimwe yaakabvuma. Maona mhosva. Kuti zvavari kuda kuti zviitike ivo vanga vatozvinatsa kudaro. Mukati mamazuva matatu aya muri kuzinzwa. Tataura nyaya yekuzvinatsa. Tataura nyaya yaJesu yekuva mubwiro mazuva matatu. Tikataura nyaya yekuzvinatsa yepasinai vasati vaona chi Mwari. Ivo vanga vatozvinatsa kare kuti vapinde chi musabata zvakanaka. Iri sabata ranga riri sabata guru. Sabata rei repaseka. Navazhinji vakanga vauya Jerusarema kuti vazoita sei vazodya paseka ikoko sezvakataurwa pamurayiro waMozisi. Vamwe vakanzi vanodyira mudzimba dzavo kwavanenge vari ikoko sezvakaitika papaseka yokutanga. Vamwe vanotiza dzimba vachiuya kuzodyira kutemberi. Nekuda kwenhau yembiriso. Tichingobva munhenyekeri chete mupaseka takutopinda mumbiriso. Paseka inongoitwa usiku chete. Zuva richibuda mangwana tatowo mutambo wembiriso. Kwamazuva manomwe. Vokuzora. Vakazvinatsa sanhasi. Masikati usiku ukavapo ramangwana vakaswera vakanatswa usiku ukavapo ndiwo usiku hwavakabata Jesu. Vakanga vaudzonza aiwa ari kuGetsemani chavazokutora usiku humwe chete ihwo hwepaseka ndihwo hwaakaenda kunodedzwa. Judas Iscariot akatumirwa kuvaprista vake vakauya navaprista navarwi namagadhi amaprista vakaenda kunosunga Jesu muGetsemani mangwanani asati avapo. Zvino nemusi wemutanga zvinonetsa. Kana zvakadaro musi wakanga uri wokutanga wechi wemutambo wezvimbwa zvisina mbiriso. Muri kuona zvinhu zvacho. Ipapo panobuda dzimwe nharo dzekuti aiwa kwete. Paakabatwa pavakanga vasati vadya pasika. Pasika yakanga ichichizoitwa chi. Usiku ihwohwo hwaakafa. Paakafa masikati usiku hwakavapo zvonzi usiku ihwohwo ndohwakanga huri hwepasika. Nekuti zvakanga zvisingaiti kuti vamuuraye chi. Panguva yechi yemutambo tadzokera panyaya yandinogara ndichitaura iyayi. Panyaya yezuva remutambo vanhu vanenge vachitevedzera tsika zvisingaite tsika dzei dzechiJudha. Naizvozvo zvainga zvisingaite kuti vamuuraye pazuva rekutanga remutambo. Vaifanirwa kutomuuraya zuva rekutanga remutambo risati rasvika. Usiku haungave usiku hwepasika. Kuzvino vakamuuraya muzuva resabata.
Nekuti zvida pasika yanga iri pamusi wesunday manheru kana kuti saturday manheru since kunotanga manheru kakozouya zuva saturday manheru zvichipinda sunday mutambo wezvimbo zvimbiri zvousati wati kana vajudha vachibatisisa tsika dzavo nemusi womutambo hazvaikwanisa kuti vamuuraye hazvaikwanisa kuti vamuungane vachiita chii zvavaiita zvino tingabvuma isusu kuti hongu sabata rakanga rakusvika hongu pasika yanga yatosvika asi kwete musi wepasika kuti tinozviti gejigegeje hazvina basa izvozvezvo hazvifanirwa kuti gejigegeje asi nenguva yazvakanga zvakuda kuitika kuti sitinzwisise kuti pasika ranga ratosvika vanhu vatozvinatsa vakaramba kuuraya jesu ivo pachavo vakati ah isu tazvinatsa togozvisvibisa chii nomutumbi wakafa zvakare togozvisvibisa neropa tozozvinatsa nguva vakazvipa kunani kuna pirato kuti azviite zvanzi apirato anotiurayira namaroma masasuka mukani anoda zvokuuraya sitereki rekeza aiva auraya vane mweya yakaipa reza tichestere kwavaripo murikuona nzira yakabudirira yekurangana kuuraya jesu yakanga ingori nzira asi takatarisa kudaro tinoona nzira dzimwe dzakasiyana siyana dzavakafunga kuuraya jesu kubva pakukutengesa apa maona hatisi kufunga kufa kwemuviri wajesu tiri kufunga kufa kweshoko ramwari kushoko ramwari rakazofa papi panofanirwa kunge pane mumwe akaenda naro kune vanyori vakanga vasiri vechi zvida kunge vari vanyori vechi vamajudha vamajuu kana vanyori vevamo veimba yaisraeri asi anokwanisa kunge akaenda nayo kuvanyori vavaroma kana akaenda neshoko iroro kuvanyori varoma pamusoro penhoroondo yajesu ivo vakazofunga zvokuisa zvinoenderana netsika yavo yechiroma murikuzviona ini ndaenda negospel and ndindagara najesu mazuva chi eministry yake 3.5 years izvo hazvisi kuitika jesu asati afa zvakatozviitika mushure maona ndakunotaura nhoroondo yajesu iyayo zvikanzi a apa pazoita unoziva vanhu vanoisa nepavo mapoliticians vane tsikawo yavo vanoda kuti pane zvimwe zvinhu zvetsika yavo zvinge zvinogamuchirika kui kuchitendera muri kuzviona kana jesu akanga akatsetsetika akatsetseka ari straight nhoroondo yeupenyu hwake yakanyatsonyorwa zvakanaka ivo vakazotinyorera mabhuku vakaisoonepavo nokuzvinzwa okay kana gospel risina kumbobatwa vakangoripa riri play ndekupi kungava kusina kumira zvakanaka nekuti ndo bhaibheri ratinaro
mutongi unofa unovigwa hauna basa asi zvaaiita izvi kaizvo zvinenge zvakuda kuiswa pachizano pf kuti chii jesu vanga ari wezano pf uriona ndo zvinenge zviripo inzira yakuuraya jesu taenda naye kumakurukota makurukota munoziva vandengoswera vachibonetsana nekupopotana nekuita sei vasingawirirani kuti vazobuda nechinhu chekuti chakanaka ipapa vanenge vambochitseketudza chitseketudza vachirwisana pamusoro pemashoko iwa vozongoitira chibvumirano chekuti haya tingonyorai takadai zvo kuuraya jesu ikoko nekuti tinoti jesu mutsvene yechipiri ndeyekuti vakaenda naro shoko iroro renhoroondo yajesu kumajudha imwe nzira yakuuraya jesu majudha zvingaite kuti vanyore zvinhu zvisingaenderana nemutemo wechijudha netsika dzamajudha naizvozvo jesu anofanirwa kufita mutsika dzamajudha nemitemo yamajudha ozofitawo pamutemo yamwari varume vaita sei vafita jesu pamutemo yavo netsika dzavo vakasaridza zvavanoda kunyora pamusoro pano vajudha vachaitawo the same thing vachaincluda tsika dzavo vachaincluda mitemo yavo vozoisawo mitemo yamwari pamusoro pacho nokuti vanoda kutedza mwari ipapo pekuisa tsika dzavo nemitemo yavo ndo pane kuuraya jesu inzira yekuuraya jesu yavakarangana na ko herodhi wavanga ari mambozvo herodhi anga ari mujudha wavajudha saka naiye airerekerawo kune mai kune majudha kuti majudha amuita sei hamudi naiye ungadai wakanyorawo nenzira yake achiitira chi vajudha nekuti ndo vakanga vari pamusoro pesystemu yainzi chi Israeri Israeri yose yanga iri pasi pejewish system naizvozvo ndo vakanga vakaita seva vatongi kana kuti imba yavatongi herodhi aiziva kuti akawana sapoti yake kune ivavo veimba yavatongi veruzi rwarevhi mwari pasapa vanenge vasina basa nekuti vanhu ava vanoteerera chi zvinobva kune vanhu ava vavarevhi ndo vanokwanisa kuvacontrol imwewo nzira yekuuraya zvinozobuda zvinozobudiswa naherodhi zvine zvakarerekera chi kune zvinodiwa navarevhi a kuimwe nzira yekuuraya nayo ndei tochitarisa isusu pane vadzidzi vakristu vadzidzi vakristu tichitarisa isusu magariro avo nakristu vaiita kunge vane misoro yakaoma vose zvavo nokuzinzwa zvichida pamba nevamwe vanga vane chi vanga vane dzinopinza asi zvimwe zvaibuda kubva kuna jesu zvairakidza kuti vanhu avachi vanga vasina kukurumidza vabata zvinenge zvitaurwa najesu kana kukurumidza vaita zvinotaurwa najesu uyezve musure macho kune kurwisana kunobuda mubhaibheri kurwisana kwakavapo hakunyanya kubuda pakati pevadzidzi vakafamba najesu kunozobudawo pana pauro achiita sei achitaura pamusoro pevadzidzi vakafamba najesu iyo zvavo vadzidzi vakafamba najesu havanyanyobuditsa nezvapauro kuti une musoro unopisa
havanyanyobudisa izvozvo. Asi Pauro unozviita kuti zve obvious zvibude pachena. Izvo zvinotiudza kuti kana zvakadaro vadzidziva vaikwanisa kuisa nepavo pavanofunga napo nhoroondo dzani dzakristu. Naizvozvo kana chitarisa kutsamba kuyako kunotinetsei kuti zvimwe zvinhu zvacho tinokwanisa kutadza kuzvinzwisisa. Maona nekuti vari kudambirana, vari kurwirana, vari kurwira vanhu futi, vari kurwira ukuru zvakare. Kunzi uyu vanhu ava ndevani? Ndevapauro. Uyu vanhu ava ndevani? Ndevapita. Vanhu ava ndevajames. Munoona zvangodaro daro izvo. Pane zviripo. Vanokwanisa kurwira kuti ananyanyoziva ndiani. Pauro zvichida vaizviti, ndini vamuridzi wavakristu. Nekuti zvakatozonzi vakristu ndavapo. Hatizivi kudaro. Vainzi vanhu venzira. Nzira yekutevedzera Kristu Jesu wakudu. Kurwisana ikokoko namafungiro avo zvinokonzera kuti vaise nepavo vantu kuurayawo Jesu. Nekuti dzimwe nguva vanopedzisira vaita izvozvo chokwadi chikanyatsotadza kubuda kwachaJesu. Nzira yekuuraya Jesu. Vadzidzi. Mushure mavadzidzi kwakauya anonzi makereke. Atava nawo. Kukuva vadzidzi kwengu yakati vachifamba neshoko. Vamwe vanga vadzidzwa naPauro, vamwe naFiripi, vamwe naPita, vamwe naJames, vamwe naJohn, vamwe naani. Vadzidzi vanga vakawanda, maybe about 200 of them. Woga woga akabuda achiparidzira vokwake. Ivo vokwavo vakapindawo munyika vachiparidzira kune vamwe. Naizvozvo sezvakanzi naJesu Kristu, Mozisi wakakupai mvumo yekuti muite sei? Murambe vakadzi venyu nokuvapa rugwaro nekuti mwoyo yenyu yakanga yakaoma. Pauro unotaurawo achiti pane zvimwe zvinhu uku ndoo kufunga kwangu. Murikuona? Kufunga kwake zvinhu zvaari kufunga kuti ndizvo zvamungafanirwa kuita. Haasi kutaura kuti izvi zvauya nemweya mutsvene. Izvi ndo zvakanga zvaitaurwa naJesu, kwete. Uruzvona. Izvo zvinounza kuti zvatinenge tafunga kuda kuteerera tinobva pane shoko raJesu chairo chairo. Tinobva pane shoko raMwari chaipo chaipo. Taakutevedzera mai makatekizimu edu ichicho. Zvatinenge tafunga kuti tiite panapa sekereke ndo zvachiaita. Nekuti ndizvo zvinotifambira. Zvichida tine chida kurwisa imwe kereke. Tikaona kuti kereke ingatitorere vanhu toite yatiite iso. Totanga kuti kereke inoita zvakati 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 zvakai. Ichitanga kuti seketiudzei mbichana takaenda kusaidi uku. Taane vanhu vanhu vachasarudza kuteera isusu. Vaprista vakarwisa Jesu. Vakapedzisira varwisa neshoko raMwari chairo chairo. Nokuda chii? Hukuru. Nokuda kwekunzi chii? Ndivo vanoziva. Nokuda kwekuti vanhu vavateverera. Vachitya kuruza vanhu. Vanobuda pachena chaipo kuti shoko raMwari harizivi. Hariite. Vachiti iwe uri kunyepa. Nyangwe uchitaura shoko raMwari chaiwo vanokuti uri kunyepa. Mwari haana kumboda. Murikunzwa. Vanenge vachizvirwira ipapo.
Nekuti pakwawo vaprista ava pane zvinhu zvakawanda zvaiuya, papane mabenefits akawanda chaizvo. Yanga iri nzira yekufuma, yekukudzwa, yekudiwa, yekunzwikawo nevakuru venyika. Saka izvozvo vangasingazongozviregedza zvichingoenda zvazvo zvichiparara nekuti Jesu wawe. Vakarwisa Jesu mutumbi, vakarwisa Jesu mweya wake. Mukudaro vakarwisawo naMwari pachake. Ndozvakaitika. Kereke dzedu dzinoita the same thing. Tinorwisana naMwari pachake. Kana pauya pakuti takuda kuchengetedza kereke yedu macho. Kereke yandakavanga, yandakatanga inini. Yeah? Ministry yandakatanga inini. Kuya kuchitaura kuti ndakanganisa. Saka unobuda muchechi. Kana kuti panoita fight yekuti ndiani uchatora vanhu. Ine ndakurwira zvangu. Uri kurwira chi? Unotanga uri yako ministry. Wauda kutaura kutanga yako ministry uchitora vanhu vangu. Vanenge vakunzi vanhu vangu ipapo. Muriona. Pakuti vanhu ndevedu ipapo apa. Takuisa chi? Nepolitics dzedu. Takuisa nenzira yekubata mwoyo yavanhu nechichi. Achiaita kuti tibate mwoyo yavanhu pachi? Pane zvokwadi yaMwari. Kwete. Kuti vangova kurutivirwa kwedu vapote vachibhadhara mataitsi nemacontributions epamasunday chichi. Naizvozvo tinoita sei? Pane mumwe mutemo yaMwari yatinotorasha. Torashira kure. Tichibvumidza kuti vanhu vaite mukereke chi zvavanoda. Notoda kuchengetedza vanhu. Chinhu chisingabvumidzwa naMwari. Vanhu tofa kutevedzera mutemo yaMwari. Zvimwe zvose hazvina basa. Mutemo yaMwari first. Zvimwe zvose zvikotevera. Vanhu makereke anosacrifice mutemo yaMwari. Votangisa nezvavo ivo. Zvinonetsa nekuti chechi dzacho hadzizoonekwa kunge dzichechi dzaMwari. Dzangova chechi chete. Kungoungana kwavanhu. Macrowd. Ndataura zvose izvozvo. Ndakutaura chimwe chinhu chandinogara ndichitaura mazuva ose. Kuti kana iwe uri kuverenga nyangu Bhaibheri chete chairo, uri kuverenga kuvaRoma, kwaKorinde, kuverenga Pauro, Peter, James, John kana ani zvake kana Judas, wakatadza kunyatsonzwisisa chimwe chinhu, wakafunga kuti tanga watsvaga kuti chiri kuenderana neshoko raKristu. Kana chisi kuenderana neshoko raKristu, it's most likely kuti hachisi kuenderana nemurayiro waMwari. Kristu hakwanisi kutsorobodza murayiro waMwari. Anongousimbisa chete. Ozvitarisa kuti chiri kusimbisa here murayiro waMwari. Chiri kuita sechiri kunyevenusa. Hachisi right. Hachisi right. Chinokwanisa kurasha vanhu. Pane kumanikidza vanhu, pane kunyevenutsa zvinhu zvaMwari kuti zvi vanhu vazvi vangoitawo nepavanokwanisa napo. Tinorasa vanhu takadai. Isu hatiregedzei kumanikidza vanhu, asi hatitaurire vanhu kuti murayiro waMwari unoti chakati. Kurangana kuuraya Jesu. Munorangana kuuraya Jesu sekereke. Kana iwe pachako uri woga unokwanisa kurangana kuuraya Jesu. Uchiita zvaunoda. Zvausingade uchisiya. Imi ndakatoona kuti munhu wose anochengeta mumwe mutemo yaanoda. Mimwe murayiro yaMwari. Mimwe achirasa. Mimwe haana basa nayo zvachose.
wakakanganisa yaano simbirira unobva waudzirudzwa dzivauzi munhu wamwari iwe vatadza murayiro wakati asi wakatarisa upenyu hwake pane mirayiro yaasiri kutevedzera akangosimbarira pachinhu chocho chete hakuna umwari hwakadaro umwari hunobva pakuchengetedza murayiro yose yangu nokuikudza yatinde kusvoko iyo zvino mazuva maviri akanga asara pakusvika kwepaseka nomutambo wezvingwa zvisine mbiriso vaprista vakuru navanyori vakanga vachitsvaga mutoo wavangamubata nawo namano kuti vamuuraye nokuti vakati zvirege kuitwa pamutambo kuti kurege kuve nebope pakati pavanhu airo bope rinomuka nokuti pane vamwe vajudha vanenge vakasimbarira pamurayiro imuruda kuita zvinhu zvamuda kuti bope haringatadza kumuka uri kumhura mwari panomuka bope ipapo imuri kuti muda kuita chinhu ichi vanhu vari kuti aiwa hazvingaiti hamusi kufamba panzira dzamwari takuona kunge muri kukanganisa mwari muriona zvitori nani mamwe mazuva zvavo panenge pasina mutambo nekuti vajudha vanenge vari vashoma mukati mejerusarema vamwe vanenge vaenda kuminda yavo vamwe vaenda kumabasa avo vamwe vangoitawo zvimwe zvimwe saka kazhinji panguva yakadaro vanenge vakawanda ndiwo majews pachavo iwo mapuristi navarevhi zvinopa mitambo apa vanhu vanobva kumaruva ose kuisraeri yose nekujudha yose kana kune dzimwe nyika dziri kunze kweisraeri najudha vachiuya pamitambo bope guru rinokwanisa kumuka vakatadza kunzwisisa zvamuri kuita ndosaka vakati ngazviregere kuva panguva yemutambo tinganyange dzichi mutambo kana tanyangadza mutambo uyu ko vanhu achagouya sei mangwana achiziva kuti ndozvatinoita unenge ungoti kuenda kumapenzi aya edzo tigare zvedu kumba zvokunyangadzwa taikoko isusu kuti tisange kuita bope tichirwisana tichiita sei hatzviti zvidi angarira kuti vanhu vanganga vachitsvaga mafevha kubva kune vanhu vanhu vakanga vachida kuonekwa kunge zvinonzi vari kuita zvinhu zvezvai izvo vanhu vanga vachida kuedza kuonekwa kunge vari kuita zvinhu zvinobatsirisha vanhu tambo wezvingwa zvisina mbiriso wakatevedzana nepaseka naizvozvo paitofanwa kutsvagwa imwe nguva yekuti tingabate jesu paseka isati yasvika mutambo wembiriso zvisati wasvika zvichida zuva rakauraya jesu rakanga riri zuva rekuti paseka yakanga yava kunotanga usiku ihwohwo paseka ikatanga aiwa hamadiwa rangarirai chinhu chatataura kuti kana zvinhu zvisingaendera nemutemo yamwari zvichida pane chirunu zvose zvamunoverenga zvose zvamunonzwa ngazvinoenderana nemutemo yamwari chinhu chakanaka kunzwisisa mutemo yamwari asi kana mune dhaudhi pane chinhu choga choga zokerai kumutemo yamwari zidimi mwari wako wakakubudisa kubva munyika yeegipita usava nevamwe vamwari kunze kwangu
sazvitira mufananidzo wechinhu chiri pasi panyika, kuzasi kugungwa, kumusoro kudenga. Kuti ndiri Mwari ane godo unorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba ako, kusvika kune rudzi rwechitatu nerwechina, ndichitira nyasha kune vanondida vanochengetedza murayiro yangu, kusvikira kune marudzi ane chiuru chezana azvisatongoreva zita ramwari wako Jehovha pasina, nekuti handikaregei kupa mhosva, handikaregei kupa mhosva uyo unoreva zita rangu pasina. Chengeta masabata, chengetai masabata angu, zvakaita sana Pasika izvozvo izvi zvanga zvakuchengetwana navajudha vakatoziva kuti handisinofaurawa usati zvasvika. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaugere. Kanzi kudza baba vako namai vako sezvo zvakataurwa naJehovha, sezvo zvakarayirwa naJehovha munyika yawakapuwa naJehovha. Kuti mazuva ako awedzerwe nemufaro uwedzerwe pauri navana vako vanokutevera. Zvikanzi usauraya, usabe, usaite upombwe, usareverewo kwakunhema, usave neruchivo. Hama dzangu, ngatiregerei kurangana kuuraya Jesu. Ngatitarisirei makwara edu, titarire matsikiro edu namafambiro edu kuti hapana chatiri kuita here chingauraya Jesu, uyezve hatisi kurangana navamwe here kuita zvinhu zvinouraya Jesu, hatisi kuhakira here pane vaurayi vaJesu. Kuziva mutemo, kuziva shoko raMwari chinhu chakanaka. Kuziva mutemo yaMwari yatakapuwa naMozisi chinhu chakanaka. Wakafamba nenzira iyo haungakonewe kuva nomubayiro wako wawakatarirwa naMwari, asi usingafambe nenzira iyo unoita zvaanoda haangakonewe kukandirwa mumoto nesuferi umo makakandirwa diabhorosi, nyoka nenjuzi dzose nevakaipa vose nemadhimoni nemweya yetsvina navatumwa vake vose. Sarudzai upenyu, sarudzai murayiro yaMwari, sarudzai Jesu Kristu. Jehovha Mwari wangu, ndinokutendai nechidzidzo chamatipanasi. Tinogara chema, tinogara taura kuti dai takanga tiripo panguva yaJesu tingadai tisina kumuura, dai takanga tiripo panguva yaJesu tingadai takamisa kuurawa kwake, tingadai takamurwira. Asi nyangwe nevaaifamba navo vakamutiza kuti zviitike zvakanyorwa kumagwaro. Haiwa, tinoziva kuti tiri mbwende. Ishe wedu wakatifira ukakwira kwamuri, asi zvino ngatiregere kutiza chaakatisiyira choga, iro shoko raakataura. Titsvage kuriuraya nokuritengesa nokuriitira zvakaipa, asi tichengete zvatakanzwa kubva kwaari, sezvamakataura panguva yaakabhabhatidzwa kuti uyu mwanakomana wenyu timuteerere. Aiwa Mwari wangu, tinoda kumuteerera, tinoda kufamba pamakwira enyu tichichengetedza mutemo.
gari kuzwe zita renyu usingaperi. Ngakuzwe shauri Jesu Kristu. Gari kuzwe shoko renyu, Jehovah Mwari wangu magari kudza kufura zvinhu zvose. Zita renyu neshoko renyu. Gati kudze ishe wedu mweya mutsvene unotibatsira, unotirangaridza. Manzwi aishe wedu Jesu Kristu. Awa hama dewa iwai nevanhu venyu mugovawo neni. Iwai nesu tose kusvikira tichisangana zvakare. Mwari ropafadza vanhu venyu. Amen. Hama dewa ndini wenyu muparidzi anoti ngatisangane pachirongwa chinotera. Amen.